Makadii mhuri yeZimbabwe. Tiri mukati menzvimbo yeMutare, kudunhu rinonzi Pengalonga kune mamainzi, uko taenda naBaba Samson. Kune chiitiko chakaitika pakati penzvimbo iyi kuburikidza nevanhu vakauya mukati medare ravo vachitaura nawo nemazwi ekubirwa. Saka nhasi uno kune chiitiko chaitika mukati medunhu iri, vafonerwa munguva dzamangwanani. Saka tiri mukati menzvimbo iyi kuti tiende tinoona chiitiko chaitika pakati pemusha uyu. Pane chiitiko chemunhu aienda kunotora zvinhu, nhasi uno awanikwa akamomoterwa nenyuchi pakati pezvanza zvemumaoko ake. Saka tirimo mukati menzvimbo yePengalonga munodudzwa munzvimbo yeMutare, umo mune chiitiko chandichakupai zvizere mukunge tasvika pakati penzvimbo iyi. Izvezvi tiripo kuti tisvike pakati penzvimbo yaitika chiitiko chipi ichocho. Zvizere muchazvinzwa kuti tasvika mangwanani mhuri yeZimbabwe tototi nekuswera zvichiitika zvinoshamisa zvinosereresa zvaitika kumakomba zviri muno muZimbabwe. Vaviri ava vari kunzi vakaba mikute kana kuti vakaba goridhe. Saka zvizere tichanzwa kune vaviri avo vakaenda kunza nawei. Vakomana makadii? Aisi tinofara makadiiwo zve. Tokumbirawo kamutitsananguriro muchidimbu zviri kushamisa izvi zvaunganidza vanhu vamuri kuona vose varikuratidza kuti vakaungana kumashuro. Tinoda kuziva kuti vaviri ava vakaita sei. Alright. Ungati muchidimbu taine gomba rinotaisa vakomana vedu vakachera matombo varara padresi pabhesi chishedi chinenge chiri pabasa pedu. Saka vakomana vaira imbavha dzamuri kuona idzi vakauya vakadzika pasi vatora matombo vakomana vatora matombo vakomana. Saka vakabva vaenda matombo aya nemari mukuru, mari yakashata chaiyo. Saka isusu takabva tati zvingaperi zvakadaro. Kana mukoma wangu takati tifambe tobva taenda kuSouth Park pamagetsi ndokuti takaenda takaona madzibaba Samson. Madzibaba Samson ava ndo vakaita izvo ndoko makaenda. Ndoko kwatakaenda
vakaenda ndo vakaita izvi. Mune Zimbabwe muchiona zvakadai izvi zvinotyisa zvinoshamisa asi zvichisiririsa mwana wemumwe munhu iye vari kunzi vakaba vapa zvavapa vakaenderwa kuHarare kwataurwa kuchidzwa Madzibaba Samson vanova vakabatira varume ava. Saka varume ava maudza naMadzibaba Samson kunzi ndo zvichaitika izvi vakanzi here zvine dzimwe nzira dzekuroverera. Ivo Madzibaba Samson ndo vakati kana vachinge vauya munodzoka navo kwandiri ndinogona kuzvigadzira. Saka avo vakaita mutambo uyu unoshamisa mufungazi uchisiririsa Madzibaba Samson. Mukatiudzewo here zvishomana maererano nezvamakaita vaviri ava zvikushamisa. Ndofunga isusu tichati titange tasunungura vapfuuri kana tichinge tavasunungura zvakawanda vanoda kuzonzwa vanokwanisa kuzofonera chiremba nekuzonge vachivatsvaga kwavanowanika. Saka varume ava vachange vachitaura navo vachivadirekta mafambiro nei, asi ndauya kuti ndisunungure vana ava ndafonera chinzochiitiko. Vari kunzi vane mazuva maviri vakadai so vapwera vakauya vakati vanoda kugadzirwa vanhu vokuwabira zvinhu zvavo pakati pemaini yavo. Initi mandatsanangura ndikati ndichakugadzira asi chatumira nyuchi unoda kusvika muzvionera pachena. Saka zvamukona ndizvozvo. Saka inini ndichabvisa shoma, ndikatobvisa shoma dzese dzinotera inini zvobva zvapera zvakadaro dzese dzichatera inini ndakuvasunungura vapedzerana nevarume avo. Mune Zimbabwe ndofunga muri kungozinzwira kune vakabirwa vose vari kwavari ikoko vanochema vachiti aiwa tiri kubirwa asi zvatiri kubirwa izvo hazvisi kuzodzoka. Rambai makatarisa zviri kuitwa naBaba Samson. azvandarohwa Mbavha Dzabatwa. Aiwa kana zvinge zvatodai Aiwa kana vachinge vauya marekedza kuita mungoro nyuchi dzinobviswa vaviri vanofawo. Vadzosera mashure mana wana. Aiwa zvakaoma shuwa. Timukona ndabvisa shoma. Muri Zimbabwe zvamuri kuona izvi asi mafanidzo zvamuri kuona izvi zviri kutoitika. Saka muri kutitia kumana nezviitika kuna vanobira vanhu vegorite vanhu vaba here Mbona moto yendo? Mbavha NeNyuchi. Abasa Baba Samson bape malonga. Vashika babe ngalo